Rakavesera gore rakangotanga kwaiti vainoona Victor kutenda zvisina kurebesa Tokainzi ndiye munhu wekutanga. Munhu aenda kwezera rake vamwe kwamadzibaba achipanga kubhekasini kuna maneja akazvidzingisa basa rake. Abheja makasi nemari yebasa zvake. Kasi ada kufadza mukadzi wake. Mike airwira bheu nemumwe wake. Kana mbudzi dzisipo vakapiwa mari yembudzi varipo, chii chinopedza nguva kumutongi mudare rake. Mudiwane wake fadzai makati tifadzei. Uone kufitana inomira imba ingatadza nei. Ndiro svondo raitika njodzi kuTrababulous Plus. Ndiro svondo rademba vanhu dai takashandisa maProtector Plus. Back to school zvikwereti vamwe vaitora zvimbadzo. Rakanga riri svondo remutsanyo. Iri svondo raizuza muviri. Zeki yakasaka vamwe vana vanzi makorokoto vamwe vanzi futseke. Takavarayirwa pakalenda new holiday munhu mutapa takaenda. Kuvigilance kwaipiwa vanhu maoko vakaenda. Kuoma loti zvinonzi aivepo pakabuda put passport. Kunhaudze kunze kwakanga kusina mamiriro akanaka ekunze. Kunonzi moto wakanga uchibvira nyika yose ikava mabvunze. Munozvidawo here kwedu izvi ndikubvunze. Kuti tapedza matongerwo enyika tinoenda mberi senyika. Crackdown yemakaunda fate zimura yakanga yakajamuka kubeit. Uku polisi nekanzuro nemushikashika yaive fight. Musvondo rapera. Namambo Gura Matunhu.